Nyati wende kutika ini jinda kaptanga na kubaba. Makataka kuba. Moyo baba mama saka ni utabatisi. Muta. Mama saka ni baba. Muri tu. Amfani Damira pamberi pedera mambo mutasi. Damira pamberi pedera mambo mutasi. Ilo ndiro chokwazi. Ndiro ndataura ngezvokwazi. Ndikaimba chabatwa nemuntu. Ndikaimba chabatwa nemuntu. Mwari ndibatsirawo. Mwari vandibatsira. Zita rangu ndonzi Pension Banda. Ndogara kunyanzira vanhu vamuchena. Pamusoro wechingamira. Muna 2004 ndakatsvaka nzvimbo mamuchena kunyanzira 1. Ndiri kutsvaka nzvimbo yekuti ndigare. Ndakashaiwa nzvimbo yekuti ndipiwe naSABHU. Saka panga paine nzvimbo yanga iripo yanga isingagariki, yanga isingarimiki. Asi ndakabvunza nezvazvo zvikanzi munhu wachiona wepanzvimbo ipo waigarapo wakabva akaenda kuMozambique. Ndakabva ndaenda kwaSABHU kubva ndakumbira go ahead. Akanditi kana waenda kana wakurira kuendako ukadzoka nzvimbo ngeani? Yeah. Ndakabva ndaenda kuMozambique nemudzimai wangu nemurume umwe wandakatsvaka iziya pamba ipapo. Tasvika kuMozambique, murume uyu takataura naye akambozama kuda kumboramba, asi takamunyengetedza kusvikira abvuma. Panzvimbo apa paiti munhu ukagara waienda muromo pasaidi, wairwara woenda muromo pasaidi. Saka inini nemhuri yangu nemudzimai wangu takabva tati hambai takaenda kuMozambique tosvika totaura naye toona kuti panoita here kuti pagadziriswe. Takataura naye murume uyu akati munondipa mari yamunodi yandataura munoigona here? Tikati tinoigona. Zvikanzi alright ndipei mari. Ndati bvatamuchicha tokupai mari. Zvikanzi aiwa ndichauya kuzotora mari kuti kumaini kwamunogara. Asi mimi chiendai mutaurire SABHU. Achitaurira futi murume wandanga ndinaye. Unonotaurira SABHU kuti ndiye munhu anoda kuti azogare panzvimbo ipopapo. Kwete zvaiitwa naSABHU zvekuti anoisa munhu iyo nzvimbo iyo ndakatema kana ndididi. Takadzoka nemurume uyu iye akauya achizotaurira SABHU. Isusu takazoteera hedu imwe vhiki bhozi ndakaperera mumaini. Takazoenda kwaSABHU kubva tasvika bva tataura naye. Tichibva taendeswa kwaishe bva tapinzwa mumabhuku. Mai Chaguluka ndiwo akazouya Mirembo Nongwe akazouya kumba pangu muna yanga iri 2004 iyo. Obva auya zokumbira pekuti ambofanira kurima because pandaitsvaka nzvimbo iyi ndaitsvaka nzvimbo ichisvikira pamba pake and ndiye munhu akandiinspire kuti ndizotsvakewo stand munzvimbo iyo. Zvakauya paya zvatakatopiwa nzvimbo iyoyi takabva ndati kuna mai vaiva ndakabva ndati kuna mai vaiva ndakabva ndati tiri kumaini kwekweyo tobva tauya watikumbira nzvimbo iyi takabva tagara kumaini 2005 tobva tadzoka kuRed Bull tobva tauya kuzogara kwamuchena tatadzingwa mumaini. Mai vaibva tati vatipa nzvimbo pawanga wakakumbira wanga varima kukumbira pekurima garden nepekurima chibage. Chibage patakasvika vabva vatipa. Tobva tati 2007 vakati dosa rangu nepekurima garden 2007 tobva tati isusu tagara muno nguva yekuti tigare yaita seyareba. Because patakatanga kusvika ipapo tichigara wiki yekutanga SABHU nemamwe maSABHU nemupurisa wavo vakauya vakativhunza kuti pari kugarika here, pari kuita here. Ani isusu tichataura kuti isu tagara zvakanaka. Tobva tataura nenyaya yegarden ye2007 kuti garden iri taakuda nzvimbo yedu yegarden iyi. Tobva tataudzana nenyaya yegarden iyi. Vatadaidzana SABHU nemapurisa bva vauya. Tobva tataudzana nenyaya yegarden iyi. Garden iyi yaonekwa kuti garden ngerani? Ngerangu. Because vakazonzi makaenda here kumaini kukumbira pamusoro pamuri kuti apa mairima chibage zvikanzi hongu ndakakumbira. Zvikanzi kana makakumbira pamusoro pakuona kuti negarden iyo makakumbira. Nekuti apa pataidarika isusu tichifamba muno muchifambira nzvimbo idzi panga pasingarimi. Tabva ipo papo 2016 mwana wavo wakabva auyawo kuzogara pamusoro pandinogara pamusoro pachakabva wana stand ipa. Mwana wacho mukomana bvanzi pane muganho handipo
kwabva kwauya sabhuku neumwe sabhuku obva auya bva agurira mukomana uye uyeje paanga chinzi padoda kuti pagurirwe pa tabva ipapo 2025 kobva kwauya mwana uyu kutobva tatanga kunetsana nachaguluka ndakamuzwa ari kutema magamu mui kumuganhu watakatapiwa ikoko akutema magamu kudaro ndobva ndadzika muzasi meyo bva ndasvika muzukuru akatotema ndakati wadzinani zvikanzi ndazina sekuru nditeme ndobva ndanotsvaka sekuru wacho bva ndawaona ndobva tasvika pana sekuru wacho paipai sekuru wacho bva ati this is my territory kuri wanzvimbo iyoyo ndine magamu kudii ndikati iterritory yako svika iwewo kana takamira panapa uku kuri kwangu iwewe muganhu wedu wakamira wakadai uku kuri kwangu yaita territory yako paa zvikanzi magamu andakasasima kaikai ndikati asati munzvimbo mangu bhozi inini magamu ako iwangu kanzi iwewe nasabhuku kana muganhu uripo kana utaurire baba wako kuti magamu aese aabvisa asi anozomera anenge ani abhani tobva taudzana tapedza kutaudzana paipai vakadzi vakazonotaudzana futi ini bva ndaona kuti nyaya ikai ikaramba chitaudzana nevanhukadzi ichanetsa takabva taenda kutaurira sabhuku bva ati andichauya kuzogadzisa chi nyaya yenyu takagara sabhuku haana kubvira auya ndobva ndazoenda inini kumba kwa Miriam Bonongo ndobva ndasvika nemurume wake anga aripo ndikati ndakandauya panapa kuti titaure nemi nyaya iri papa ngekuti ini vana vangu vakura ndakuda gadheni rangu mai ndibva ndatosimuka ndauda kutaura zvakawanda nguva yandakada kusimuka akabva wandibata bva wandidhonsera paanga vagara zvikanzi mira titese titaurirani ndikati ataurai bva wataura ndikati vachitaura kudaro paipai ndobva ndati indini ndakuenda zvikanzi kana dai ukaenda enda unobvura miti yese inenge irimo mugadheni umu bati zvokuti vanzi unoparima ka hauparimi bhechi chakweko hande kana uchida unyenda nasabhuka ini sabhuku ichi ndisawira wangu ini bva ndabva paipai ndobva ndaenda ndaudaira naye ndobva ndaenda kunoona Barbara Muchena anga ari pamba pake ndasvika pamba paBarbara ndakasvika ndikagogodza ndikati baba waripo here zvikanzi muchagumisa hapo bamurume wacho nhamo ndikati asi ndauya nenyaya yangu iri panapa ngeyekuti ini ndikuda ndiri kukumbira gadheni rangu nokuti mhuri yangu ita sei yakura zvikanzi akabva abuda achibaya foni yake achibayira murume wacho bva agara pasi zvikanzi munoona chi inini gadheni ramutaurire kai ndakaripiwa nababa wangu namai wangu ndokandipa ndobva murume wacho bva atodaira koo bva atofona pekuti sabhanda vari panapa chichi vari kutaura nyaya yegadheni obva andipa foni nditaure naye ndikati halo ndikutaura nani zvikanzi ndikati ndisamuchagumisa zvikanzi ndikati ndini bhanda ndinauya nenzvimbo nenyaya yekuti nzvimbo iyiye ndakuda kuti ndiite sei vana vangu vakura ndada ndirime zvikanzi waenda here kutaura naSamuchena ndikati naSamuchena tatakataurira nawo kare tobva tatiti paipai bva panapa izvozvo chibva papa pangu nekuti papa pangu ipapo kuramba uripo ndinokusungisa ndabva ndatora foni bva ndadzorera kuna iye mudzimai wake ndobva ndabuda bva ndaenda vatagara tiri kumba bva ndasvika ndataurira mhuri yangu vatatogara mazuva sabhuku ndopanga achinzi sabhuku ari kuoneka achidarika achienda kumba kwemwana wake asi ndisati tamutaurira sabhuku haana kuya kuzondigadzirisa umwe musi ndobva vanzi bva ndafonirwa ndandiri padhuze hangu bva ndabva pamba bva ndafonirwa vanzi sabhuku ari kudarika mhanya iyi bva ndamhanya bva ndasvika chitoona kuti vari kuendapo ndikati handika ndivafonera ndakabva ndatora foni bva tatanga kuvafonera more than 10 calls ndakafonera sabhuku haana kupindura haana kudayira foni tobva tati ngatichinje foni tobva tachinja foni takamusiya kuti pamboite kana 3-4 minutes vatachinja foni obva adayira ndikati endai mutaurire kuti nhamo muchagumisa nana chaguruka naMiriam Bonongo kuti gadheni ndaita sei ndapwanya ndopandakabva ndatodzika muzasi ndobva ndasvika bva ndabvomora miti yegadheni kupwanya nyaya yebva yatanga kutoendeswa kumapurisa nyaya yaendeswa kumapurisa ndakabva ndasungwa bva taendeswa kucivil court yobva yasvika bva yataurika kucivil court bva tapiwa mapeace order papeace order 1 yacho yanga ine default 1 yacho bva yatongwa 1 yacho yakati yatongwa ndiyo yandakapinda nanhamo muchagumisa nemudzimai wake yanga ine peace order isusu patakapinda mukoti imomomo hatina kuziva kuti hatichapinzwi tese takati kuti tipinda mukoti nanhamo muchagumisa uko kukoti imwe yanga ichipindwa naMiriam Bonongo kubva kwanzi sei musina kunomhangara nyaya iyi kuma-traditional leaders zvikanzi namai muchagumisa imhosva yekuti baba wangu inini ndiani ndiye sabhuku saka zvozvo tasenge tiri kuita fefa kubva kwanzi
saka nyaya yenyu mawiri inayi kuno kugozi nyaya yenyu yaifana kuenda matraditional leaders kana vazotadze kukoko hakuna here mamwe masabhuku asiri babako zvikanzi variko ko isha hakuna here zvikanzi ari ndoko vaifana kuendesa nyaya dzenyu obva tatonzi budai obva kwazoitai kuti iye uyu Miriam Bonongwe pana ndakapiwa D4 takati isusu rega tiapile nyaya tigadzise nyaya D4 tozoona kuenda kupi kwamambo obva kwatobuda nyaya yekuti endai futi kucriminal court udiwa nyaya yako yekupwanya chigadheni ndobva ndatotaurwa mapolisa kwatakapindwa makoti kwekweyo ndobva ndapedzisa ndabvisiswa mari inoita $460 yekuti vanhu takapwanya chifenzi asi fenzi iyoyoka hapana fenzi bangori matanda wakapiwa stand yemunda wakapiwa negadheni ehe paka pakabata stand negadheni zvakadaro ingori nzvimbo 1 gadheni yedu 1 kudivhaidha yedu kwavate chingoita yedu kuti kune mvura because pane pawataura ka uchitaura kuti ndisabhukira dzimwe munhu wataura naye ukati paakataura ini ndakazomuti ndangoti zvakapiwa munda ndapiwa zvese negadheni which means kuti gadheni munda zvinhu zvakasiyana munda wakabatana nezasi kwachona kune magadheni toati magadheni munda ndati munda negadheni chinhu chimwe chete here zvakasiyana pawakapiwa munda wakapiwa gadheni akakupa munda ndiani ndakatenga munda inini kune munhu aigara ndiani ainzi mugwagwa samugwagwa akatoshayika ndiye anga ari munhu muridzi wepanzvimbo ipapo but panga pasingachagariki pasingacharii asi pangu pawakapanda pawakaita transaction anga ari pomutera mudzimai wangu nei nduda munhu akashayika munhu angari ainzi Ndaramukaka Samukaka angasi takatozvitira sabhuku anga akandipa gwaidi yekuti woenda kuMozambique zvavangu wabvumirwa ikoko kunozodzoka kupi wozotitaura sabhuku ndakataurira kuti ndakufambira nyaya yenzvimbo takavataurira akatotendesa kwaishe anga aripo nguva yacho takatenda sabhuku kwaishe panguva yacho iyi sabhuku Thomas Mcheni sabhuku wacho ndiye wakumisana naye negadheni aiyo handisi kunetsana naye basi kuti vanhu vari mugadheni imomo ndivandiri kunetsana navo iye achiita se ari kusaidhi revanhu ivovo kuti kana warukiwo sabhuku wakamusuma ndo wakutora sabhuku akati chiita go ahead ndanotaura mukumbira anokaitwa dzoka ifana kuenda kuna sabhuku kutaura sabhuku takuitana zvakati effective sabhuku nhasika haasi kusaidhi kwako it means kuti sabhuku patransaction pako hana chanoziva pamusoro yechangamire chandinoda sabhuku nimutaurira ndinoda kuziva kuti iwe mukomana uyu paakapiwa paakagara namugwagwa munozivei nenyaya mugwagwa uyu munhu akanga atodaidzwa kumusha kwake kuMozambique Mucheni Thomas Mcheni adaidzwa kuMozambique akabhaenda ndokusara pasina munhu haana kutaura kuti pamba apa pari kudetsa hapana chainetsa apa saka pawakazoenda uyu achibva kumaini wakauya achiti ndataura namugwagwa kuMozambique ndikati tozoona panenge pakanyorwa nani namugwagwa wacho kana kuti iye anouya hapana akauya Bachangamire kozouya mugwagwa nzvimbo yake yaari kutaura yamugwagwa haibati gadheni iba inzvimbo iri kumusoro gadheni kweduko hapana sabhuku anopa gadheni riri less than 30 meters from the river saka gadheni rautaura mumvura about 5 meters parura 2007
paina village shakangari pakatoiswa musaka kuti vanhu maisa magadheni masi hazvibvumirwi zviri kunze kwemutemo saka wese wakati watori mumu wari kurima zviri kunze kwemutemo Changamire ya izvo hazvo mutemo nemameeting zvakaitwa asi ndoda kuti whether it was illegal or legal pazvakaitwa pacho pazvakaitwa mune zvoruzivo nazvo no handina kana zove matransaction uyu mukomana anotaka kutaura apa ndaakuenda kumozambique nditeere mugwagwa nenyaya yerendi pamusha pake pasingagari zvatinoita Changamire munhu auya wari kuti pamwe wamushe usina munhu arikuda makosi ake ari pakati wanouya sabhuku ari apa uya ari apa uye munhu wacho akasiya munda neuyu toona kuti poonekwa kuti pane chii asi sekuti isusu akamouya here achitaura kuda kuteera mugwagwa mozambique haana kuya achitaura kuti toteera kumozambique saka imimi kuti muzomupe musha iwo muzoona yakugara pamusha iwo makati akanga ari matongo uyu akanga mubvunzo wangu ndikuti pamakazoona iye akugara pamba ipapo imi muchiziva kuti ndi pamakazo uyu wakauya ari kutsvaka nzvimbo uyu ndati pamaiziva kuti ndi pamugwagwa sasabhuku izvo makazoona uyu aakurima nekugarapo nekuwaka makadini makaitei takaitei takamisa mbuku muchimisire mbuku pakusa mugwagwa paya pasiri pake mugwagwa akaoneka achienda kutozokuise mbuku anongauya pauri akauya kwandiri saka ndikuda asi lendi iri kutaurwa in question iri kunzi iri kunetsa hapasi kugadheni vaibambo ukatenga stendi yako mutauni hazviwe kuti watenga imba chete unenge watenga imba nekapoti haungatauri munhu kuti watenga imba asi kapoti haisi yako uruti muridzi wakanga ari rakanga risina munhu mumvura sabhuku saka uyu mugwagwa anga asina gadheni here mugwagwa paakanga ari ipapo pakaya pasina gadheni magadheni akazoya mumashure wani pane gore rakanga rakwaoma ndo pakabva orit izvo izvo mugwagwa akanga asina gadheni ipo pacho papamburi nani pai ipo pamagwira pari kurwiwa pakaya pasina munhu papasina munhu saka chiri kurwadzai kupa uyu ipapo chii vanhu vari kutoresa because mupagadheni hamubvumirwiba ndati chiri kurwadzai kupa uyu ipapo chii izvozvi ndataura kuti muna 2007 vanhu vatauri nekunga kwawo vanhu vakadzika kunorima imomo pane vanga vari kutorima ipapo iye uyu asati atouya apa ndobva ndabvunza kuti anga ari kutomboremapo before iye uyu ndiyani ndokwachabhuruka ukachamburuka chani uchaguruka chaburuka uyu akazotouya ava vari kutorima ipapo pakatowakwa magadheni pakatofenzwa alright mirai karai ine mubeya sungai pamusoro yeChangamire inonzi Mire Bonongo ndini muridzi wegadheni riri kutaudza iri randisvitsa pano nhasi ini ndakagara mamuchena 1992 ndagaramo 1992 ndakagara saka murume wangu aishanda paembeza 12 saka ndaimbokuta chidaidzwa kubasa ndobva ndadzokera kubasa 1999 ndo pandakatema gadheni iro rero ndobva ndatema gadheni rangu ndobva ndatenga uri and papakabata papatinonabata tikwani mamuri mumvura uyu mugwagwa ari kutaurwa uyu takagarisana takange tiri tese nanasamugwagwa mugwagwa akazoenda kumozambique paipenzi marefugees ndadzokere kumozambique vamwe waitorwa nemota miri kuenda bocha kwaka miri kwaenda kuiswa kumozambique ndokwakaenda ini ndobva ndasara murume wangu aitogara kubasa ini ndichigarapo saka ndini ndakatotemesa gadheni iroro ava baba wakawa
wanotoziva gadheni rangu ritori mumvura and nyaya yegadheni iyo ndiyatisisa haisi yelende haisi yemunda inyaya yegadheni ndari magadheni rangu iroro izvozvo tinoziziva kuti nyaya yekuchisa yemunda haisi munda asichakuda kuzogadheni nderangu gadheni nderangu neighbor yegadheni ndiya neighbor yegadheni rangu iroro ndiwe wakauya koogara apa ndati neighbor wenyu yekaiko magadheni ava mai muchagumisa ne awa Barbara Muchena ndiye neighbor yangu yegadheni rangu ndindakatomupaka ndindakatomupaka pisi kacho mukadzi wasabhuku ayo mukadzi wakwasha wasabhuku mukunda wasabhuku mukunda wani wasabhuku ako yamuna nyaya yenyu haiti because mwana wasabhuku mukorera wasabhuku mukunda wasabhuku mwana muroora haamirisi kuita weakness yasabhuku you are all conflicted musoro yechangamiri ndinokuda gadheni haiti next door ivi muruga wari mwaoziasi inini riri muzasi peyadhi yababa riri kuzasi pemunda ini ndindakasobata gadheni ava vatori kuold west izvaibuyakati gadheni renyandida kuda rume yano mati muchena ndiyano kunani kudzasi kwerwizi uku ekunani kurwizi kwacho kuna usagoera ndo wari kwaruseri ndiye wandikuda goera asara ku ndiye wanduda ndiye mune goera takataana kwese kwatetenda kana kupolisi ndiyange turi nemapepa nyaya yange yakatopera kare baba yange yakatopera kare inini ndazwa kuti yakapera isati yapera haisati yapera tiri kunokwira muri muno munoda isati yapera because chiripo chekuti munokwanisa kuramba makaita peace order yakasiyana nezvotikutsvaga muno mutikutsvaga kuti ndepani asi chamakaendera ucivil court yanga iri kuti usandituke usandichaye usamuchaye usamutuke usamudiri mugarisane zvakanaka ndozvamakaendera hamuna kuendera nyaya yeownership kuti ndepani tizoite ucivil court la pawakapwanya magadheni takaenda kupolisi koripota kuti tapwanyiwa chini gadheni bcause gadheni redu akatobata pisi rabhabhra apa yapa ndindakatora bhurira kuti vange varipo varimewo muruzazandutaura ndati kupwanywa kwegadheni ndokwakati muende kukoti notongatikadzide pawo kuzigarai zvakadii zvakanaka wapedza kuti endai mugare zvakanaka wakakuti ichii isusu wakandoti tendai mugarise magare amaita mazuva ese asi nyaya yegadheni wakati iyi nyaya yegadheni wakati hakuri mamurwizi mamuri mwadira asi sitakandobata usina kuti aishaipe kuti mamuriwo ambuya musitaura chii kana muruti kana mumhizi hamuri mitimizi hamufanika mutoripowe muri urwirei kana muziva kuti makataurwa zvakuri nyaya yetirwa ndeyekuti ka ini ndindakatanga nako baba makatanga kuba kumwoyo vhapawo mamatisaka neutabatese mutaura mapurisa akati muri mbavha muri tu hamufani kurima wozi hakurimi kanzveresa mu ndizvoka saka unofanira kunge ari mundera pambavha mbiri nepfumba yekubanderi yeipapa ndati pambavha mbiri ine mvumbo yekubandera ndeinani ndei kana kuti mbavha yedinani ndei imbavha yakatanga kuapa ndindakatangawo patema zvindepanguka ambuya nyaya yakubairi zvacho nyaya yandiki kuti mbavha imbavha kuba ndopane nyaya yandiki kana muchitoziva kuti mese muri tu muri mbavha kumbavha haubvumiri saka mese muri tu hamufanira mutoripo kana waitoziva kuti uri mbavha ihla mapurisa ndonyenyi muda kuti nini nditi umbavha hwenyu nditi umbavha wakanaka kuuya kunogona tokuenda kwamambo kutasa kuti tozi mbavha iri nani ndii ndozvamawinga kuti ndibhabhatidze mbavha iri sabu
Sinopedza nguva mbuya garai basi sabhuku panorimwa here apa utaonyora vari kurima bati ndati panorimwa here vari kurima ndati mutemo unobvumidza here kuti parima apabvumidzwi pachangamira ndo zvandikubvunza ishe muteno ishe muteno panobvumidzwa here kurima chiendai mubvise vanhu vese vari pakashanda varurima pasingarimi vari kuomesa nzizi aniveri Ishwaka mbavhu zaita noise dzese baba vari apa pavakaenda kunotaura koti kwavo statement yako apa vakati inini ndakapiwa nemutasa rdc muna 2004 zonoita mbavha because ndine permit plus what is there chakamira anzi yemunda munda iri mipemite mapemisi haatori kumvuraba then akazoti the village head is Botino. kana makutaura nenyaya yepemiti yaitosiyana kana makutaura nenyaya yepemiti yaiti yatosiyana ndiyo pemiti yacho mutaura here imimi munayo here pemiti yese munzvimbo iyo ano ese munhu anova muchena ane permit yake ndosandabvunza ane yake kuti macoordinates ari apa ari kukavha nzvimbo iyo yamutaura gadheni imimi yenyu iri kukavhawo here gadheni haikavhi garden kana yesi kukavha gadheni hamusi pei haikavhi garden saka naisi kukavha gadheni hapasi pei sei musina kuti kangiri mapemiti macoordinates ayakaiswa akaiswa penyu saka hapo hapo macoordinates akavhi kugarden saka ayo bamba macoordinates ari kukavha minda gadheni chii gadheni chii Munda is part of Munda. gadheni chii igadheni gadheni inokwanisa kuti kana muberere saka magadheni enyaya muberere anotora macoordinates here akatora saka iro gadheni riri kusiyira kasiyira iye uyo akatora pemiti iyo gadheni iyo akabvumidzwa sei imuchirami haisi yekugarden kwepemisi chakamira yanzi iri inclusive yenzvimbo mirai because ichikai nenda kudzoka nazvo mudasa rodsika ndinozwisa kuti kuna munhu akatora macoordinates aya ari kuinclude here nechii akakupakadza household gps coordinates aya household fields gps andisi ndizoka mapaurika pakaziya pakazi household fields gps andisi and the garden is part of the field wawatosvika kugarden milakanibambo dati zvakanyorwa apa andizvo ndosaka ndikubvunza kuti kanzuro iyoyo haingakurambiri yobvumira munhu umwe asi ichirambira chii imimi iyo ichishandisa mutemo umwe chete mutemo wekanzuro unoti here magadheni haapindi papemiti pavanotora vanotora uri pamba vachitora munda unorimika haikona kumvura hamusi kupindura zvandokubvunza ndofunga sekutora kwamaita changamira kuti maitonyatsa kuverifya kunewe kukanzuro wacho muzwa kuti zvakamira sei kukanzuro kapa vaitora mapemiti vaifamba nasabhuku
vachitora makodinetsi sabhuku aifanira kunge utoripo uchimeka shuwa iwewe kuti zvishuwa pandopaki makodinetsi ari kutorwa aya ngepaki iri kana kuti handipaki imimi pakatorwa pamunda pacho maamuripi. It was different kune kwamuchena uko waitotumidzira maofficers avo achiwenda ega. Pakatorwa makodinetsi chanamiro akasingatombobvumiri makodinetsi anobatanidza magadheni nekuti pari zvinezvi kurima mvura vari kutora ukaenda kumadhumeni kurima mavakutokanira umatinotofunga makodinetsi anaubata muri mudhuze nerwizi takanga takafamba nawo vanhu makodinetsi 30 meters from the ndataura kuti muri 2 muri mbavha. Imbavha umwada kuti umbavha hwangu hudzi hwakadini, hudzi hwakanaka, asi umbavha hwehumwe hwakadini hwakashata. Zvino inini ndiri kuti baba, kana muri mbavha ibvai mese satopera izvo zvese zvamutoa kuti tine pemiti inchatoibvunza kuti kana yakatorwa neugadheni yakatorwa sei ugadheni. Is the garden 30 meters or 70 meters away from the river bank? Because pane mutemo uripo, there's a standing order iripo yekuti mugadheni mwamukungwano hawasudiwa kuti warime muriver bank, unofanira kunga 30 meters away kubva muriver bank. So if you are telling me kuti land itori murwizi macho chaimo, saka yozi yatorwa kuti macoordinates saka garai pasi sabhuku ishe uri bese mchena garai pasi sabhuku ishe mchena garai pasi sabhuku ishe mchena moenda kondoonerwa kuti pano apa hapacharimiwa kana pari murwizi. Kana zvatonetsa tikaona wautanayo mubva matotaura ema iyoyopaona matiketi mese ibhaipo handei bhaipo handei